Haringa is here. Chukutangire evangelist. Ndinotenda zvikuru sister yat. Thank you so much. Hey, mufaro wangu ndanga ndane makore ndakashaikira zuva rino. Ndinotenda iwe rasvika. Mawiri ene Bhaibheri nae evangelist. It's part of me. Eh? Inenge ID. ID. See the car, kana ndabuda, it's with me. Yeah. Saka kana munhu uri muparidzi sekufamba kwamuri kuita nebhaibheri ikoko. Zviri nyore here kuti useparate life yako kuti uzive kuti handisisiri muparidzi apa vanhu vari kungondiona sababa muparinga. Yeah, I do. But not on a Sunday. On a Sunday it's church day, so the Bible and you, we are together. But Mama Day is now. Mm. Like my days are my sports, something like that, family day, yeah. Mm. Yeah. I turn up on social media could be you are big you're into soccer. Mvangeri munhu ane a free role, ndingati free role to play, yekuti ndakasiyana na prophet kana pastor. Ndiri munhu wevanhu. I can preach pa bus terminus, I can preach mubhazi, I can preach anyway pakangoungana vanhu. Saka ndiri munhu wevanhu to a level yekuti I relate with anyone at any place. My phone number inini. Try more. Amborai. Zvakafamba sezvo. Akaberekwa kupi, akakura munhu akaita sei, ungari mukomana akaita sei. Tichizosvika makore atazoziva kuti kuna muvhangeri. Alright, try more Mparinga, mukomana akaberekwa ndamda. Mukomana akaberekwa 90. Ndoda kuti muzvifunge muchiri mukomana. Okay, okay, okay. Ya mukomana akaberekwa kunzi kumazoe mine. Kwakunzi kuJumbo, popularis Jumbo. Pamazoe mine 1977, 10 September. Did you say 10 September? Yes. You're my twin. Oh, this gets better and better. Yeah, oh, yeah. Wow. Countdown, you're going to tanga. Yeah, tanga. Oh, yes. Wow. This is beautiful. Amen. Yeah, so ndakakurira pamazoe mine. It's a mining environment. Chingotambawo bhora rechikwesha nemafriends. Muchiendawo kwamunoendawo muchingotamba muchikura. Ndikadzidza ipapo grade 1 to grade 7 mazoe mine primary. Secondary school. Pane inonzi Shingirirai. Secondary school iripo. Shingirirai High School ndopatakadzidzawo. Then after chikoro ipapo pa mining environment pane setup yekuti kana baba washanda ipapo iwo ukangokura unogona kutoona basa pa mine ipapo automatically. Saka ndapindawo basa, I worked underground zvekuru washavhi zvefoyo for 2 years, but the other last part of the year ndakatransfer kuenda ku mine yekukweku yainzi Tiger Reef mine. But makore mazhinji pamazoe mine. So I transferred to Tiger Reef mine kukweku ndikashanda a year. Then ndikazoya kuHarare. Yes. Muchipinda muHarare, what was your impression? Muchiri guta here, tapinda taamuguta. Mama azera ripi and yakakutambira ipi Harare muchipindawo sei? Right. Ndakauya ndichifollowa a friend wandaishanda naye kuTiger Reef. Saka basa rakapera, mine yakavhara, then came to town. So uchiuya kutown une kapicture kemunhu anga asingagari mutown kekufungidzira. Town life ino nakidza zvakadai zvakadai kuzono town life yachitore bit tough kana usiri kushanda nokuita zvinhu zvinazvibatane nekudii nekudii. But along the way wanirwa onyasha vobva waona basa my industry. Vatanga kushanda my industry momo. Yes. So from there tashanda my industry svika pa 2006 basa ndokubva rapera zvakare. And basa richipera I got sick ndatanga kurwara. Ne TB for a year. Chikapindiyatoya pa Nazareth ndobva ndairapa. For a year in ripa treatment. So during that time, one day I had a dream. Yeah, ndatombodzokera kumusha kuti kudomboshava. Saka ndadzokera kumusha ndichirwara mama wachinditarisa wachindipa madhamu angu atoripo. So I had a dream, ndichingonzwa audible voice, to go back to the city, I'm with you, go and preach. So uri munhu anga ambopfuura nekubhawa. Okay. Ane life isingazive kuchechi, because kuchechi taenda zvekuteera vabereki, tichikura kuzayocha. Okay. Yes. But wakura, you make your own decisions. Ndo pandaka pinda nekumabhawa, kutakwa, zvese zvinongoitwa nana boys iko. So ndarwara nawe kuti an audible voice. Go back to the city and preach. So ndadzoka back kuHarare kuwadzana. Ndakaenda parenke panonzi pakwadzana 4. That's where I started preaching. It was not easy. Why? Because unenge uri munhu akutambudzika.
vanhu vane picture yekuti handofungai nhamo pamwe burena dzina kuita musha ende murwere during that time uri kunwa mapiritsi maybe people they look at your skin they look mapfekero ako they will judge you so it was a bit tough but mwari wakandiwanira nyasha kuti chakandi sustain ndirambe ndichiparidza ndimwari because zvaitaura vanhu zvai make sense to me kuti ndirege mbozo mwainoudza adzimai vangu kumba muri kunya right angofamba padenga achiparidza munhu yatsikuna zvakanaka madi kumbofamba naye vamwe dzimwe hama dzitaiwa kushaya basa sura angobata bhaibheri ngatsvage basa achengete mhuri yake zvanga zvine sense but zvisina faith zvisina pfungwa yamwari but I thank God mwari vakandisustaina haisi strength yangu yekuti ndakati handomira chete aiwa mareasons evanhu angari enough kuti ndiregere but God sustained me ndakaramba ndiripo ndichingoshumira ndichingoshumira svika ndazomuvha mazuva ayo kwaifamba mafreedom train aendesana kumabasa ndopandakapinda mutrain train yaitakura DZ to town there was a truck right on the church okay. So I got in there ndikatanga kuparidza ari kava so popular truck iroro vanhu vaitizama matrucks vachitsimbirirana vachinzwa vhangeri so from there tikasiyiwa mutown vanhu vavaburu kwaenda kumabasa ndopandakaita a move ndangofamba mutown ndikasvika pane varume varikuparidza pana first that's 2007 and I joined them but they were not happy with me nikuda kwe dressing the engo yauri kubva nayo and was a shona preacher vaiparidza zvazvine zvika vibe kuti unoparidza neenglish mwa chiturikira so so then you come in iwe uri kunzi you are a shona preacher saka shit out arume can I join you and in a calling on mbuda ndimboda ya vantu zvakawanda ina handa kuenda kwa school so vakabvunza ma questions like you ayo mukaenda kuchikoro kupi ndikata ndina wabvane kuchurch kupi motara kuchurch kwandaipinda big name church ndovanangoti ndaipinda kwakati kusvikanza kana usina kana tsamba yekuchurch kwenyu kana usina bible school chichi unozotaparidza zvimwe series zvasinga kuita nazvo saka you find your own time so the guys right at lunch hour so pavakapedza natu ndobva ndatanga to my surprise people came and vanhu vanga vakaona darika vanhu vaya lunch hour these guys vakazonzwa kuti munhu wamuri kusiya uye pari kuungana vanhu vakawanda ende vanhu vari interested nemaridzo dzake ndokubva ndaakomotate vamwe tokupaona 10 minutes tikaparidza paridza tokupawo 10 akusvika taakufamba tese taakudaro taakudaro mwari vakungochinja open here and there mamwe ushans ari kuuya kupawo kabhachi okupawo katrouse bos my first day ndaitombofamba netsoka kubva kukuwadzana 2 kuya pana first kuzoparidza ende wapedza kuparidza utanga kufunga ndodzokera seiko ende vanhu vakuona murodhi uchifamba vamwe vanokuziva vanofonera kana adzimai kana dzimwe hama kuti this guy aritini ungafambe netsoka mutown kuenda kuna fest woparidza kudzokera hamuna asi raiti but God sustained me but pane imwe miracle yakaitwa namwari yananda skipa parenge kwadzana 4 on a Friday I was preaching pane imwe murume a Muslim guy anga akatopfeka ligari yaikuenda kuchurch kwawo kumosque akasvika ndobva anishedza paside zvikanzwa kuti you are doing is good uri kudzoreredza vanhu society I'm not a Christian a state zvedu zvechimuslim but I want just to thank you with a token ndobva andipa 300 US a Muslim guy takaenda kumba ndikanotaura nyaya iyi ndikati pane muslim andipa mari handiti zvauri kuita zviri right to me akabva yatova zvaklika mind kuti God is was really impossible because my Christ acha kundona kuti seka but a Muslim ndiyawe ne 300 visa kandipa from then akungorova ndobva kwazvaima madzimai 2 achiti taita ma prayers ku sango hanzi kupadokure kuenda kumfakosi tinopinda CCP one of them hanzi my band saka mwari wangu kuti titakurai grocery iri nemari iyi munopa munhu ari kuparidza parengi ndobva wayo akandipa mari yawo yanga exactly rent yandaifanira kubhadhara sakumba taingotarisana batongoti ndiye mwari sepandakashifta kuenda kuna first another day ndaparidzana 11 kune murume akauya ne 700 US achiti handidi kuti uzvesta rangu but I'm from Marondera mwari wangu ninstruct kuti ndikubless $700 and zvinhu zvakaoma mazuva ayo things were so tough zvekuti kuwana munhu anokupa dollar was not easy but a total stranger came in ndokubva aita izvozvo ndichinzwa nyaya idzi nenguva yatiri kurarama munongoziva vanhu vakatanga kuti generation yemazuva ano tiri vanhu vekungoti chamuka inyama tiri kungobhadhara mukataura nhoroondo iyi zvinoita sekunge mama makateya nemamwe manzwiro kuti ramba uchiita zvichabhadhara chii chinoita kuti sekutaura kwamaita kuti pamutaura kuti zvanga zvisingameke sense kuti unofamba kubva kukukwadzana kuya kutown wodzokera
chii chaikustasi chakakusustainai panguva iyoyo before my well wishes azotanga kubudikira achikusustainai from point A to point B. Maka practically mairarama nei mamusina basa mudzimai nemhuri vari kukumba chii chai chakabata upenyu panguva iyoyo. Okay, I thank God for my wife. She was standing with me. Why? Because pazvakatanga kuitika kumba kusina chekudya mai vangu vakudzwa kuti mwana ndo zvaari kuita muri kudai dai akati amurora find something to do sasine mhuri yako chichatangwa nemurume wako kana ari mwari mushanditenda mangwana mbozabereki vangu ndive kuzayoji saa vano understand kuti mwari akonakudana munhu point yekuti hamuzonzwisisi endadzimai ndokuva vaita majuti unzi kuwadzana vachisvukira vanhu maplates vachivati vanhu hembe chikupiwoka rice kabake sipo that way tichingoita putro. Yeah, I expect it so much. Yeah, we came a long way. So my wife, she's part of the strength you put in the meeting shika today. Was that is also asina kuzviita taifana nzara. Makama sangana nayo gore because mambotaura kumashure uko kuti maitongoita yeseyese inongoitwa nevamwe vese yekumabhawa yekudhakwa. Makama roorana pa stage ipi zvichizoshanduka muchipinda muchinjivange muvange. Yeah, takarorana before calling. And what happened kumaini kana kupurazi munhu akasvika 20 years anenge atokura wakutoshanda pamaini wakutonzika mudhara iculture yeko. So I got married early 1998. Okay. Ndine 20 years. Okay. Yeah, izvo zvindatoneka muzukuru nao. Ah, yeah, ndiri sekuru. Yeah, I'm 46. My daughter, she's 26, so she's married. Saka ndo engwe yandakauya nayo iyoyo. So she was a pillar pakuti sustain kuti ministry kamberi zvazvakaoma. Mboti tsanangurirai mhuri vanombonzani vomaemparinga pamunyabhonya zovaziva nevana ivavo vapo nevazukuru vapo vakazvakamira sezvakaongawadzi. Yeah, maemparinga vanonzi Regerai Dzamara kana kuti Mutupanyama. She's from Mount Darwin. My first born daughter anonzi Naomi Mparinga. Naomi is the name of my mother. Ah. So anonzi Naomi, they are married. Nekamuzukuru anonzi Hana. Right. The second born anonzi Rutendo Mparinga. Yeah, she's 20 now. Then the last born, anonzi Divine, is a boy. So two girls and a boy. Divine is 6 years old. You can see the difference between 26. Why? Because 2014 I lost a son. Ainzi Divine. So I named this one after him. Because akandipa kuvakauma. Because I was wounded. Remember, ndakashayikirwa nemwana ndatoone calling ndakutoparidza. So ndakaita kamwe kabitterness kekuti, but God, why? I'm doing your work. Ndinoona vane zvifeyo vana vembavha vanotokura but I'm busy winning souls and now I buried my son. By God's grace kana vanhu vane mukomana look alike what Divine watch. So I named him Divine. So he's the 6 years old. Okay. Gregoria. Nhoroondo dzenyaya dzamuri kutaura inyaya dzinobata inyaya ndokunga dziti ndo dzatokusangana nadzo chedzo mulife tinoshaya mbereko unofirwa uri pachokwadi uri pakurevesa uri paku. Yeah. Makazvigona sei makapa kubuda sei vamwe ungavabatsire sei vakateerera izvozvo. Yeah, especially issue yekufirwa hakuna mashoko evanhu ari so powerful people they will try kucomforta nekudii but it takes mweya muchena anowa the comforter the mukati mako upa pane imwe peace yaunonzwa ende kana une nyasha dzekuti Mwari vanopota vachitaura newe une mascriptures aunogona kupiwa kana madreams aunoita anenge achikudza ari in line neizvozvo utondozoona kuti hano zvinoitika such is life but I'll keep on moving. Yeah, zvinodaro. 14 minutes before we get to 3 o'clock, it is your favorite part of the show, Fly on the Wall. Today we have evangelist Trimor Mparinga, a man of depth. That's what I'm now describing him. But from the first day I heard him, he is a man of depth and he continues to grow. And as we get to know him better, you can just tell that this is a powerful and real life story. He's walking the walk and talking the talk. 0772162651 if you'd like to connect with him. Tichende Rambiri, sababa kumba kwenyu. Vana wenyu, you know, vana vevafundisi tinovatarisa zvakanyanya nekuti imi muri kutiudzira muri kuudza vamwe murikurayira vamwe tinovatarisa zvakanyanya kwenyu are you as
munoparidza zvakaita sekumba kumba kwenyu munoparidza semaparidzira amunoita vamwe here like muchirayira vana venyu how does it come across are you just a regular father kana kuti munopinda kuti muticha mode mombobata mwana neshoko ramwari mozobata mwana neubaba mozobata mwana neshamu makazvifambisa sei tingati kune avo vakura allright favor yandakakuitirwa namwari concerning my kids ndezvekuti vana vangu pandakatanga ushumiri vakaona life yacho vakaiona practically saka they know kuti tikasanamata taparara tikashaya nyasha dzamwari hatina kwatinoenda hatina scripture ndinovaudza life yedu pachayo mararamiro vakamaona vanomanzwisisa kuti kana asiri mwari hatina kwatoenda so hauna zvimwe zvaunovaudza zvakawanda they know kuti pakashaya nyasha dzamwari because life yedu just by the grace of God. Icho chagara chiri chokwadi kuti vana vedu vanoona. Vanoona zvatinoita nekurarama kwatinoita more than kunzwa zvatinotaura. Saka ya inyasha dzakanyanya idzodzo. Imi muri baba wakaita sei? Muri baba vaeve vanoendeka here vanojerika musikika nawo ndizvo jokes sezvamambotaura kuti munoda zvibhura neshamwari dzenyu. When you're the family, are you an authoritative baba vaeve kuti ndati mutemo pano and sevana vemuzangiri hamudi kunyadziswa Yeah. Yeah. Ini ndingoriwo kuno kuti ndoreleta nevana vangu as friends. Why? Because kana munhu mature, you know, chinhu chandaka understand hakuna munhu ari immune to temptation or to problems. So whether mwana mufundisi, mwana wani zviriko, but kana munhu akura mature akuziva Mwari. Kuziva Mwari ndofunga ndo foundation hombe. Besides kuedza kumuudza iwewe because pane zvaunomuudza zvaanogona kuignore but mweya muchena akataura naye Mwari vakataura naye haagone kuresista kutaura kwaMwari muupenyu wake so foundation yekwedu isusu inyaya yekuti life vakaiona practically and inini I'm a father wekuti ndoda kuti ndibuild the family yakasiyana nekubackground kwatakabva kuti ana baba vedu vaityisa taasingasekenawo nekudi with my kids tinomboenda tese kubhora. Yeah, let's say kune bora Saturday. Hatina service musi iwoyo Saturday. Tiona vanofarira Dynamos. Maybe vakango follow inini. Saka ndadhimbare ine game. Inine mhuri yangu tetiriko. I like that. I like that. Tichidzokera kubasa reushumiri. Saka mune sangano here now that you've grown this big in evangelism. Mune sangano here ramuri kuti pandiri kuvhuwa vanhu. Ndikuva leader to this particular church kana kuti kungoparidza Jesu neruponeso kuvanhu. Yeah, sangana handina same vangeri handigari one place. So it would be unfair kuti unowane church nhasi pachechi pacho unowanikwa once a month kana kuti once after 2 months. Unogona kusiya vanhu maoko evamwe vanhu but vanhu vakanzwa iwewe vada kunzwa uchishumira. So it's unfair hazvinyatsobudi zvakanaka. Saka inini I travel a lot same vangeri. Sa maybe unoona ita month ku South Africa kana kuti uenda ku Kenya uenda ku saka hazvibudi saka semuvhangeri I can't have a church although ndine platform yandino teach on Facebook I know ka church ka online church but karika physical hapana ako ndakafarira ako karika online yeah maita zvese izvi andifunge kuti ndingakubvunza mbvunzo wekuti tikupatsanurei uvhangeri ne life yenyu do life yenyu ndobasa renyu ndokolling yenyu yes pane zvimwe here zvamunonzwa muchidokwera kuti ndoda kuitawo zvakati kana kuti zvamuri kutoita at the moment zviri outside evangelism pana evangelism i lifestyle yangu pana ndango mukazvanzi zvakusungisa zvavharwa tichada kunzwa munhu anofamba achipari ndaparara andiko kuimba kuimba the voice rekuimba andifuko ndinaro bandakambofichawo pane imwe song imwe friend yangu anonzi Isaac Nyoni bandaingotaura mashoko like preaching pa song yake yainonzi how excellent is his name sandaingotaura zvangu nekungojaivawo mushana the jive I can but the music I'm actually convinced I think there's a musical producer in me I'm convinced kuti mukanyatso wana producer and a certain artist certain vibe to work with munogona kuimba zvikanakidza zvona kudaro samba ndakambodaro mazuva ndaishanda kuindustry are you your voice try music maybe that's a joke you've been through you know the ups and downs like any adult male at your age can testify
But what would you say have been your lowest points? Pekuti ranga riri rima, mushitoona kunge maparara. Pachakaitika, I was not mature enough. Was that there are times when somebody will rise to criticize you in the ministry. You understand, but when people come in, they know this one is not a preacher, he's a comedian. This one is not a preacher, he's a motivational speaker. And you gather people speaking negative against you. Yeah, but now I'm mature, it's one of those things. Yeah, but no. Something, but they respond part and they shy away. But somebody can advise. I tell me you're not going to respond as an Israel. You are missing your line of calling. Just continue what God wants you to do. We can guide you to it. Pamon doctor don't want to work. Can continue anyway. You continue na Christ. Yeah. The papa the baba was in jail. Not talk on your social and it's not what this one. Adversity, all bullets aiming at you, all arrows being thrown in your direction. That's not wearing up a social media in a post in Kazanga team. She introduced Wakukum to family and dancing. DM Kazwa, second in Giva, as Namwana. Yeah. You know, that's we have true. So many negative labels that people can give us depending on your situation in life or people, depending on just the nature of the person that you are. Singakunde say papo in both bad today. Yeah, right. Yeah, umbe my life chandaka ona. Can I see kangono solo sangana na Satan? So tongo rogi murge in the same direction. You must come across such. Friction here irikowai because we touch in line inline the purpose of penny wako. And the punishment marriage are not to tendera, was no kuyeopaiwe to sharpen you better and to understand the life from a different angle. No kuti kuno mwana vanoku pikisa nekukurwisa nekukudzikisira. Kwete kuti vakakuvenga. That's their level of reasoning. Vanto da kutobatsirwa vachikudarwa. You must pray for them kuti vanto da kubatsirwa. Because pane zvimwe zviri normal sekuti pandakafirwa nemwana iyana the preacher kuti ana mati mwana aka akatofa chinhu chaiva so painful to me ndakutanga ndakukanganwa akatofirwa nemwana ana mati akazodi but yekufirwa whether holy or not holy educated or not chakaberekwa chinofa saka une zvinhu zvaunofanirwa kuona nelevhu yekuziva munhu ari kukuzviita against you. But sometimes you waste time ka uchidila nemunhu kwete nokuti akakuvenga but nokuti haazive chokwadi. Akakuvenga neasingazive chokwadi vanhu vakasiyana. Saka vazhinji vacho vari kushanda nemeseji yavakapiwa nevanhu kana kuti ari kushanda neruvengo but that's not it. We are 4 minutes away from the 3 o'clock news when I step out of the studio. Evangelist Mparinga is our guest today. Fly on the wall, we're getting to know the man better. His calling, what pushes him, what motivates him, what inspires him. Mataura kuti apana chimwe changaite outside of kuparidza. Tino separate us say nemazwano e social media, mataura kuti mane chechi irimo online. Yeah. Tingatori tisangano ruto kutera evanhu vatobatirira pane izvozvo. But I think to separate us, say, evangelists, we are Vangeli, Chew, Chew, Peter, my Philippi, Tuko, Muchino, Paris, Ashoko, Jisina, Jisina, I think that a social media. How do you separate? How do you know that you're still true to your calling? How, no, no, but I say, Papa, put it now, a brand. What a brand. Put it in real fly on the wall, it's because you're now a brand as an evangelist. But evangelism is about. To bring people to Christ. How do you separate those two? To me, chero chinoita kuti ndiwine masozo vanhu vatendeuke. Chakandinakira. Like my next week ndikuenda kunoparidza pamurambidza Tumba Unveiling. Most of the preachers zvemakuva kuva izvo havaite nezvimwe zvinoda platform nepresidentship inoimbwa nekudi. In have been to the highest places into the lowest. And ndinapa ndinoseparata kuti
because I'm a brand. And you know, Binda, and Gomorambinda, Kubikita, Kumako, Kuno, Tumban, Veling in a Basari. I can fly, doing up South Africa, no Paris, I'm a big platform, Gana Kenya. She talks of that, get him a rap, and a time she put a friend pana face in dust. Don't know Paris, a Christian in the room. It's not a problem with me, yeah. As an individual, try your hardest. I know it's not easy for you to separate the evangelist from the men. Try more. You're only 46. You're in your prime. Yeah. What are you still, Chamchuku Shu, you know, what are you still gunning for each JJ in my lifetime? Tingati Jungu Jungu no more is a person for the family's sake and everything. Mm-hmm. But moyo wangu wakita sold out to preaching. Why? God saved me pa point and answer so that I can be alive again when I became sick. Nandiri beyond. So kuti in a second lease of life and agapiwa. Saga, I'm so doubt what I need to preach Jesus. I also play golf. Police. Okay. Country club. Nice. Yeah, I play golf, but these days on social basis. Okay. Yeah, I can also speak Nyanja fluently. I can even preach in Nyanja. Oh, wow. Yeah, the Malawian language. I came fluently. That's not powerful. Yeah. Powerful. Thank you so much, Evangelist. Yeah. I just enjoy talking to you. I enjoy your stories because they are so real. And your life story has been absolutely moving and inspiring. And I wish you all the best in evangelism and in your personal life. How can others who are hearing about you for the first time connect with you? Yeah, they came through Facebook, YouTube, and also on WhatsApp. Yeah. My platforms, yes, and my number. Yes, it's +26 37 72 914 7 7 0 1 0 7 7 2 9 1 4 7 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0 1 7 0
simuka nezitara Jesu. Jesu hamuzivi, hamuziva mari chete. Tine munhu wakuti raKristu harizivi. Anokuzoti, I receive my money, I receive my house, I receive my car. Vakuru inzwai, motikari yacho isina mwari mukati inotakura ma girlfriend kudarika vana vako. Hausati wanayo saka uchiita nharoka. So far une baskoro but une smora usaone kuti ipromise. Ma highlights aya. Join on the sample your life. Kuti pashoma iyoyo hausikubatika. Unita kuvavarira kutadza kwacho ndiko kuvavarira. Kana riri doro ndinokutosirwa kutengerwa kutadza kwacho kutaita kuvavarira hauzvikwanise. Uzo ndaiti kuna vamwe vanhu vaifanira kutendeuka zviri izi. Bhozi kwa Satani kwacho kwakatongawo mafuti. Kutiona uchinzi wadhakwa, wanwiswa, waputa, wakatirwa. Ah! Kutsano kukunguya ka, chikunguya hii. Ema mwini Satani wacho ane rafu futi. Kisa msoro kwa shishwa na mwalu, kila hapo chako. Shmini ya kutume kuzasubu shiriko. Hakuna ya jema kutaka shunda. Kusafunde mfunde kwa shisa msoro. Kune ya kutume ya kuzasubu. Shmeta muto kwa kuzasun shiriko. Kana wangu pepeka ukinidoti my boss. Zima kuti jinora kuisa uri my boss. Unazo. Yes. Ya, kwa dzika. Shmeta muto kwa kuzasun shiriko. Shmeta muto kwa kuzasun shiriko.
Original information, the blueprint, the lifestyle, you know,